Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka senguva yose svondo ramanga muchidzidza shoko ramwari muchifamba nesu pazvidzidzo zvose zvatanga tichikutumirai zverhapsody aleluya e, ndoda kutenda mufudzi chris zvakanyanya nokuda kwebhuku iro rerhapsody Tichivatenda zvekare nekuda kutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichinamata. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Gai ndipinde pachidzidzo chedu chesvondo rino. Ndoda kutarisa pachidzidzo chinoti kwanzi koshesa basa rawakapiwa naMwari. Areruya. Koshesa basa rawakapiwa naMwari. Kazhinji totarira misoro yenyaya saizvozvi. E, chimwe chinhu chinondifadza ndechokuti musoro wenyaya wega iwoyo unobva watondipa mharidzo yakakwana. Chitarira saizvozvi kwanzi koshesa basa rawakapiwa naMwari. Kureva kuti une basa rawakapiwa naMwari. Kune vanhu vanongofunga kuti vagere pano panyika ndo vakazviunza pano panyika kuna vanhu vanofunga kudaro imbofungai kuti hapana hapana wedu anoronga kuti auye pano panyika hapana wakauya pano aronga ega hapana wakaronga kuti ini ndoda kuzvarwa wakangokaruka wava pano uyezve hapana wa anogona kuronga kuti eh, ndichagara pano kusvika riini haleluya kureva kuti pano mumwe munhu ari akabata upenyu hwako pano mumwe munhu ari kutungamirira zvose handisi kutaura kuti mwari ndo vanokuuraya kana kudii aya handisi kudaro asi kuti chandinoda kuti ungobata ipano ndechokuti kuva kwako pano hapana zvawakaita nokuronga iwe semunhu kuti uve pano ugare pano uye vanhu vazhinji kubva kwavo pano panyika havasiwe vanoronga futi saka unofanira kugara uchitonzwisisa kuti e, wakabatiswa upenyu hwako wakakwereteswa upenyu hwako wakapiwa upenyu hwako dzimwe nguva ndinobvofunga pamusoro pokurarama kwatinoita imbofunga kuti wakagona kurarama uchipukunyuka njodzi dzakawanda kubva uri rusvava usati wava kugona kuronga kunzvenga njodzi idzodzo iwe pachako asi wakagona kunzvenga kusvika pauri nhasi upenyu hwako haugoni kungohurarama unofanira kurarama uchiziva kuti kuna mwari kudenga unofanira kurarama uchinyatsoziva kuti mwari vane zvavanotarisirawo kwauri unofanira kurarama uchiziva kuti wakakwereteswa upenyu ihwohwo wakabatiswa upenyu ihwohwo pane munhu ari ane zvaanotarisira kuti uitewo unofanira kurarama semunhu anoziva kuti mwari ndo vari vakamuisa pano panyika uye ndo vari kumutungamirira haleluya saka kwaikoshesa basa iroro kureva kuti unofanira kutsvaka kuti basa iroro nderipi waritsvaka warinzwisisa wariziva woriita uchiriita nomwoyo wose uchirikoshesa kudarika mamwe mabasa ose aungaita pano panyika. Regai tiverenge Johane yegumi nembiri ndima yemakumi mana nepfumbamwe, Nokuti handina kutaura mashoko angu pachangu, ndakatumwa naBaba, ndivo vakandipa murayiro wezvandinofanira kutaura nezvandisingafaniri kutaura. NdiJesu vanga vari kutaura apa vachiti handingotauri zvose zvose, ndinotaura zvandakatumwa nababa vangu, ndinotaura zva zvandaka mashoko andakapiwa nababa vangu ndo vakandiudza zvandofanira kutaura ndo vakandiudza zvandisingafaniri kutaura Mufudzi Chris wotsanangura kwanzi Ishe Jesu vane basa ravakanga vapiwa naMwari. Basa iri ndiro ravaikoshesa, ndiro ravaigara vachishingaira kuita. Ivo vaiziva zvavakanga vavinga panyika, saka hapana chaigona kuvabvisa pabasa iri. Vakatombotaura nezvebasa iri vachitaridza kuti vakanga vakazvipira kuriita. Izvi ndizvo zvatinoona muna Ruka yegumi nepfumbamwe ndima yegumi. Inoti, Mwanakomana womunhu akavinga vanhu vaya vakarasika ndivo vaanotsvaka kuponesa. Kureva kuti ndo basa ravaitotaura kuti ndo ravakanga vavinga. Kwanzi ndakavinga vanhu vaya vakarasika ndivo vandinoda kuti ndiponese. Hareruya. Ishe Jesu vane mamwe mashoko avakataura zvekare. Tinoaverenga muna Johani yechina ndima yemakumi matatu nena. Inoti, Ndine basa, ndiro randakatumwa kuita. Ndinoda kuita basa iri ndiripedze. Ikoko ndiko kudya kwangu. Saka Jesu vakanga vachikoshesa basa ravo. Iro basa riya ravakanga vapiwa naMwari. Asi vane zvimwe zvavakazotaura tinozviverenga e, muna Johani yemakumi maviri ndima yemakumi maviri neimwe inoti ndava kukutumaiwo kuita basa randakatumwa nababa vangu. Saka isu tinofanira kuita zvaiita Ishe. Tinofanira kuita zvaiita Ishe Jesu, izvozvo zvekukoshesa basa redu, iro basa riya ratakapiwa naMwari. Kwanzi zvaiitwa naJesu, nokuti tinovaona vachitaura vachiti basa randakatumwa nababa vangu ndo kunotova kudya kwangu. Ndozvavanotaura vachiita, ndo kunotova kudya kwangu. Kwanzi ndo baba ndo vakandipa mashoko okutaura, ndo vakandiudza zvokutaura, ndo vakandiudza zvokusataura. Zvikanzi ndakauya pano kuzotsvaka vakarasika, ndo vandinoda kuponesa ivavo. Vapedza kudaro zvikanzi baba vangu sezvavakandituma ndava kukutumaiwo. Kureva kuti tinofanira kuvawo nemafungiro aJesu. Tinofanira kuva namaonero aiita Jesu. Tinofanira kuitawo zvaiita Jesu. Kana ivo vaikoshesa basa ravo ririrozve ravakazotisiyira, tinofanira kukoshesawo basa redu. Haleluya! Saka haufaniri kungorarama pano panyika sezvinonzi e, ndiwo wakazvituma wega. Usararama pano panyika sezvinonzi ndiwe wakaronga wega kuva pano. Usararama uri pano panyika sezvinonzi ndiwe woga wakakosha. Zvinhu zvose zvinotangira pauri zvichigumira pauri. Aa, zvinhu hazvitangiri pauri, hazvigumiri pauri. Hautozivi kuti iwe wakatanga sei, hautozivi kuti uchaguma sei. Saka haugoni kufunga kuti zvinotangira pauri zvichigumira pauri. Saka kwanzi ngativei namafungiro iwayo aiva naJesu. Tikoshesewo basa redu, iro basa riya ratakapiwa naMwari. Jesu vakataura zvekare muna Mariko yegumi netanhatu ndima yegumi neshanu vakati, Endai munyika dzose muparidze ruponeso, ruparidzei kuzvisikwa zvose. Iri ndiro basa racho ratakapiwa. Saka kuda wanga uchinetseka kuti basa rawakapiwa nderipi, Kune vamwe vanofunga kuti mabasa avanoita epanyika pano ndo mabasa avakapiwa naMwari. Aiwa, mabasa ose aungaita panyika pano mabasa aripo kutsigira nokukubatsira kunyatsoita basa rawakapiwa naMwari. Kuda uri mudzidzisi pane pachikoro pa, pa kuda uri unoshanda uri pane e, imwe kambani kana kuti chii kuda unomusika waunoshanda uri uchitengesa kuda unorima zvose izvozvo uri kuzviita Kuti ugone kuita basa rawakapiwa naMwari. Basa ratakapiwa naMwari ndo rataona apa. Endai munyika dzose muparidze ruponeso, ruparidzirei kuzvisikwa zvose. Basa rokuparidza ruponeso ndo basa rako rawakapiwa. Haleluya. Matiyo ye24 ndima ye14 inotiwo shoko iri reruponeso iro rinotaura nezveushe hwaMwari richaparidzwa munyika dzose, richaparidzwa seuchapupu kumarudzi ose, ndipo pachazoguma nyika ino. Gore rino tine basa. Iri ibasa rekupedzisa kuparidza shoko reruponeso munyika dzose. Wakazvipira zvakadini kubasa iri? Basa rokuparidza kuparidza ruponeso kuvanhu vose kwai ndo basa rawakapiwa, ndo rakanyanya kukosha, ndo raunofanira kunyanya kukoshesa. Uye zvekare kwanzi naMufudzi Chris, gore rino ndo gore ratiri kupedzisa kuparidza basa iri. Haleluya! Aya mashoko makukutu haasati akambotaurwa, asi Mufudzi Kristu vakatotitaurira vakati basa rokupedzisa kuparidza ruponeso pasi rose tiri kuriita mugore rino. Haleluya! Mona, tinogara tichikuzivisai nokukubatsirai kuti munzwisise kuti tava munguva yokupedzisira, tava munguva yokuguma kwenyika ino. Vatsvene vava pedo kubvutwa, uye Jesu vava pedo kuuya. Asi vakanga vati vanouya kana, e, ba, kana basa rokuparidzwa kworuponeso rapedzwa. Zvino Mufudzi Kristu ari kutaurira kuti tiri kuripedza gore rino. Uye vakatotaurira vakati mushure megore rino, tichibuda mugore rino, kwanzi chitarisirai kuti Jesu vanogona kungouya chero nguva ipi zvayo. Vatsvene vanogona kungobvutwa chero nguva ipi zvayo. Haleluya! Saka kwai wakazvipira zvakadii kubasa iroro? Mona, ndosaka uchifanira kuponeswa, ndosaka uchifanira kuzvarwa kechipiri, nokuti haugoni kuita basa iri kana usina kuzvarwa kechipiri. Haugoni kuita basa iri kana usina kuponeswa, asizve unofanira kuriita. Saka unofanira kuzvarwa kechipiri kuti ugone kuita basa irori, nokuti unotarisirwa kuti uriitewo. Ndo pane mubayiro ipapo. Mubayiro wako hausi, hauzo, Mwari haasi kuzopa mubayiro nokuti wakarima chaizvo, kana nokuti musika wako wanga uchinyatso wanga uchinyatsounza mari yakawanda, kana kuti wanga uchinyatsoshanda zvine unyanzvi, kana kuti ndiwo wakagadzira zvinhu zvakawanda wanda panyika pano. Handipo panobva mubayiro wako ipapo. Mubayiro wako uchabva pakuti wakabatsira vanhu vangani kuti vaponeswe, wakaparidzira ruponeso kuvanhu vakawanda zvakadini. Ndo panobva mubayiro wako ipapo, ndo panobva mubayiro wako ipapo. Haleluya! Saka kana Mwari vakuzopa mubayiro, vanoda kuona kuti vanhu vawakaparidzira vangani. Basa rangu randakakupa rokuparidzira vanhu ruponeso wakariita zvakadini? Saka kana uri kwauri ikoko, uri munhu akaponeswa, uri munhu akagamuchira Jesu, uri munhu akazvarwa kechipiri, ngwarira basa iroro. Wakariita, uri kuriita zvakadini? Uri kuparidzawo here ruponeso? Mhuri yako wakaiparidzira ruponeso here? Hama dzako wakadziparidzira ruponeso here? Shamwari dzako wakadziparidzira ruponeso here? Vaunoshanda navo wakavaparidzira ruponeso here? Wakavaudzawo here nezvaJesu? Vanhu vaunosangana navo mukufamba kwako, mukushanda kwako, uri kuvaudzawo here nezvaJesu? Kana kuti unongosangana navo wongotaura navo nezvebhora zvogumira ipapo? Uri kufamba uchitaura kuti kudii? Guhu rako nderechii mukutaura kwaunoita navanhu? Chii chaunozikanwirwa kunze uko? Unongozikanirwa kutamba bhora here? Unongozikanirwa kubika here? Unongozikanirwa makuhwa here? Chii chaunozikanwirwa? Gadzirisa ipapo utange kuparidza ruponeso. Uye ndatotaura kuti kana wanga usati wazvarwa kechipiri, zvarwa kechipiri upindewo pandima, nokuti ndima yako yakakumirira. Hauna kuzviunza pano, Mwari ndovakakuunza pano. vane zvavanotarisira kuti uitewo pano panyika. Hareruya! Saka ndo basa rako. Unofanira kushingaira kuparidza shoko reruponeso. Izvozvo ndizvo zvaunotarisirwa naMwari kuita. Ivo vane basa ravakakurayira kuita. Basa iri ndiro ravanoda kuti uite. Saka haufaniri kunge uri kushingaira kuita zvimwe zvinhu zvose zvose. Ishe Jesu vaishingaira kuita basa raMwari. Tinoona izvi mumashoko atavhura nawo. Ivo vaigara vachitaura semunhu anokoshesa basa raMwari. Izvi ndizvo zvatinofanirawo kuita isu. Hareruya! Ivo vakataura muna Johane yesere ndima yemakumi maviri nepfumbamwe vachiti, Ndine wakandituma, munhu uyu anogara aineni, haana kundisiya ndiri ndoga, nokuti ini ndinoita zvinomufadza, ndizvo zvandinoita nguva dzose. Saka taura saTenzi. Ita zvaiita Tenzi. Tenzi vataura apa vachikwanzi ndine basa randakapiwa asi ndinoriita nomazvo, ndinogara ndichifadza wakandituma. Mwari vachitarira zvaunoita, vanhu unofunga kuti vanofara here? Usati handizivi zvokuti munhu ari kufadzwa newe kana kuti afadzwi newe, hazvi zvinhu zvinotombonetsa kuziva, hazvi zvinhu zvinonetsa kuona izvozvo. Unotozviona wega kuti haa, zvandiri kuita izvi ka, handifungi kuti Mwari vanofara nazvo. Asi asizve hatichisina chinotinetsa kunzwisisa, nokuti taakutoziva kuti basa ravakatituma nderei. Vakatituma unoparidza ruponeso. Saka kana uchida kuziva kuti uri kufadza Tenzi here kana kuti hausi kufadza Tenzi, ingotarira kuti uri kuparidza here ruponeso. Une vanhu vauri kubetsera here kuti vaponeswe? Une vanhu vari kuunzawo here kusangano rako raunopinda? Hareruya! Saka zvipire kubasa raMwari sezvakaita Tenzi. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu. Tsvaka kuti ruponeso, ndofadzwa namashoko aya. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu. Tsvaka kudaro, shingaira, zvibvunze, vanhu voponeswa sei? Ruponeso rosvika kuvanhu sei? Marhapsody osvika kuvanhu sei? Vazhinji venyu tinokutumirai marhapsody zvikuru sei panhare dzenyu, pachinyi. Warigamuchira, unoendesawo here kune vamwe? Una mapoka akawanda auri maari. Uno warigamuchira Rhapsody rasvika, rasvika panhare yako, unoritumirawo, une munhu waunotumirawo here Rhapsody iroro? Kana kuti nyambo dziya dzinotumwa navanhu ndodzaunoti kana dzasvika pauri, haa, unokusha. Haleluya. Nondova munhu zvavanoita zvinyambo, zvinyadzi, zvinyaya zvisina nomusoro wese, zvokungoseka, zvejee, zvechii, ndo zvavanoti kana achiwana, haa, munokwana mose, hapana waanosiya kutumira. Zvose zvinosaswa, uko chaenda, uko chaenda, uko chaenda, uko chaenda, uchizosangana naye ndo chaari kutaura, uchizodii, unoswera musoro wose ndo chaari kungomhanyisa ichocho. Rhapsody rauya, kuda haana kutomboriverenga, haana waatumira. Ngazvichishanduka izvozvo. Shingaira kuita basa rawakatumwa. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu. Izvozvo ndizvo zvaunofanira kukoshesa. Kuparidza ruponeso rinotova basa. Basa iri rakaiswa mumaoko ako. Usafunga kuti rakapiwa kuvafudzi, rakapiwa kuvaparidzi. Aiwa, rakapiwa, rakaiswa mumaoko ako. Usati haa, vatungamiriri vokuchechi ndo vachariita. Aiwa, rakapiwa iwe, rakaiswa mumavoko ako. Iwe unofanira kunzwisisa izvozvi. Hapana chimwe chakakosha kudarika basa iri. Saka zvipire kuriita, shingaira kuriita. Usafunga kuti pane mumwe munhu achariita. Hongu, vari kuita, vari kuita, asi vari kuita ndima yavo. Yako yakamira, uye ichawanikwa yakangomira. Hareruya, hareruya. Ndoda kuti unamate munamato uyu uchitevedzera mashure mangu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makaita kuti ndiraramire basa renyu. Ndinoraramira kukufadzai chete. Ndichinzwisisa kuti ndakapiwa basa rekusvitsa ruponeso kuvanhu. Basa iri ndiro randinoraramira. Muzita raJesu. Amen. Hareruya. Regai tinamate. Uchinamata uchitenda Mwari, uchifungisisa pamusoro peshoko ratawana, pechidzidzo chatawana, uchizvipira kushingairira. kuparidza shoko roruponeso kuvanhu vose vaunoziva vaunosangana navo. Tsvaka kuti ruponeso rusvike kuvanhu pasi rose. Ngatinamatei. O mazilia stramashiga morabakasata kalamaya lebrokadila straka bojenta makiria bakizoria balabronga laprozalistria borigasia dramosha makosa baletro morigasia drakia malebronka bikasa manjiga bronta marebo shigibozia. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndoda kutendai nokuda kuti kudza nenzira iyoyi zvokuisa basa renyu mumaoko edu. Ndinokutendai nokuda kuti sarudza, kutisanangura, kutiona takatendeka kwakuisa basa renyu mumaoko edu. Tinoshingaira kuita basa irori, tinoriita nomwoyo wose, tichiriita nomazvo, tichitsvaka kuti ruponeso rusvike pasi rose. Ndinyengeterera munhu mumwe nomumwe wandiri kunamata naye panguva ino, tichinamata kuti mubatsire, mutungamirire, agone kushingaira pabasa irori, agone kukoshesa basa irori, rive iro rega raanonyanya kukoshesa pakurarama kwake, azive kuti ari kuraramira upenyu hwake, ari kurarama upenyu hwake achihuraramira imi pachenyu. Nezita raMambo Jesu namata kuti shoko reruponeso, chiedza cheshoko reruponeso chijeke mumweya yavo, chijeke mwoyo yavo, chijeke mupfungwa dzavo. Muzita raMambo Jesu ndinomira saJesu iko zvino, tichinyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka, tichirayira kuporeswa kwenyama yavo, tichirayira utano hwakanaka munyama yavo, ndichirayira zvirwere zvose kuti zvibve mumiri yavo, marwadzo ose kuti apere, tichidzingira Satani kure, tichidzingira mweya yetsvina kubva pavari, ndichirayira kuporeswa kwavo. Hareruya. Baba, ndiri kutendai, ndokurumbidzai, ndotaura, ndorayira kuti rugare ruve mumba mako, rugare ruve muupenyu hwako, rugare ruve mumhuri yako, uye kuti zvese zvaunoita namaoko ako zvibudirire, zvikubatsire kuti uite basa rawakapiwa naMuponesi Jesu. Hareruya. Baba, ndinokutendai. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Ndoda kuti makorokoto ta gore redu riri kufamba, chava nemwedzi wakanaka, iwo mwedzi watakatanga iwoyo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Oh, ndimi Mwari. Makakodzera rukudzo mbiri yose. Ndimi Mwari makanakisa, mune masimba ose, sarugare Ishe wazvose, munoyera, munoyera, zita renyu rinoyera, makakodzera, makakodzera, zita renyu rakakodzera, imbaneni ndimi Mwari, Ndimi Mwari. Makana makanakisa, kisa. Mune masimba ose, Masimba ose. Sarugare, Sarugare. Ishe wazvose, Ishe wazvose. Ndimi Mwari, Ndimi Mwari. Makanakisa, Zvose. Munoyera. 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 Zita renyu rinoyera. Zita renyu rinoyera. Makakodzera. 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 Zita renyu rakakodzera. Makarurama. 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 Zita renyu Zita renyu rakarurama. Ishe makatendeka. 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 Zita renyu Zita renyu rakatendeka. Oh, oh, hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Oh, hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Tinoimba hallelujah. Hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Hallelujah. Hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Oh, munoyera, munoyera, zita renyu rinoyera. Oh, makakodzera, Ishe makakodzera, zita renyu rakakodzera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pawhatsapp, paradio, payoutube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.